ndinozoka kumashure shuwa ndakaenda kuSouth Africa ndikasvika ndikagara nemurume asi mukugara kwedu ane shamwari yake yaanoti best friend yake mukufamba kwavo chaivo vachifamba vese unoti mukanzi nemurume nemaitiro avo pachavo unototi ava vanhu mukadzi murume nemhaka yendichidaro vanoswera vese vanotaura vese mupadhuze nyangwe pakati peusiku kana kuti paine chiri emergency vanotaura vese pandakaita kamwana kangu kadiki kachona ndaita mwana vaiti ivo vaibvumbira kugara nemwana murume wako ipapo yanga waiona semukadzi here kana semurume parelationship yavo ini ndaiona sekuti vatichazoti ndiye murume kana kuti ndiye mukadzi mwana wandinaye navo vane nguva yavaiita sina kunaka nemwana wavo zvekuti ndakambovabvunza pamwe pacho vaibata mwana zvisirezvo zvekuti ivo pachavo vanokwanisa kumuexplainera nekuti ndikazozvitaura handifuni panozovekera navo ndakavazama kuvaonesa pane pekuti nene ndinokwanisa kutsvoda mwana wangu mune rudo asi pane paunotoda mwana zvisirezvo ndo chimwe chechinhu chavaiita ayo inini ndiri kuti sei pane pekuti inini ndiri murelationship nemunhu handika tikasangana pachedu tiri vaviri tinoitirana zvinhu zvinoita kuti tifare tese handika asi pane pekuti ukazozvona zvinoitwa kumwana unofunga kakawanda kuti zvinofanirwa kuita sekudaro here kana kuti hazvifaniri kudaro waiisira mwana kudarika kwete kuda ndinokunzwisisa kuda mwana wako hautadziswe kuda mwana nemunhu asi kana ndichinge ndotora mwana wangu inini maonero andakazviita maonero andandakuzviita saka ndakavaonesa kuti komaiko zvamakuita izvi zvakanaka here kune mwana vakandiudza kuti hande musikana mwana wandinaye mudiki musikana kuda kusvitsa 3 anosvitsa 3 muna February. Shamwari yemurume kananzani uye ane mukadzi shamwari yemurume haina mukadzi kananzani anonzi Joseph. apfuura mazuva ekunzi handina chekuita handina bhizimusi rinoitisa mari kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro kana paya pandakabuda basa unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo paMunashe Bales wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130 150 ne180 zvichikwira mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique kubeira nekumaputo kuzambia Tanzania neMalawi nekumwe kwose munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume dzevakadzi dzevana uye nemabeding staff zvese kane munozviwana mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe you pay on delivery bhero rashika vanoda kutibata paMunashe Bales rovai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Anauziya mudzimai akabva kupareka apa vanokuti areka ndaziva vana umvunza amadakanyara then tarakigara mudzimai ndezama ndisinodzana tana pafoni tanga foni wani mudzimai asi taingonetsa kubva kune so ndagara ndagara mudzimai kudaro na musi wa 21 August na ane hope dzinaro narota mudzimai
ainoma mukumanganya sana kanifuna mdzimai idini ndikutira kuti ndindarota ndakona ndiri ndakona katatu mdzimai katafu masho watandudza ananisu amunichiti mwe aiyo aisika ndochiita but nyenda ndimufurenda ndikutada kuti ndakadzondichinzi nditambudza auda mashoka kuti iweyo wanchunga ngakareba saka pare zvino ndakadira mwoyo wangu saka I'm trying to get anything from you. I don't know this. Kana mdzimai kana kunganisira ndiranda kunganisira niyo wanganisa pambi asi ndaiza mangwana kumbaregera nguva yese tarira uone uri ndiripo chino chingosito bata nechete communication pafoni saka munhu waswera sadiwa di asi pare zvino ndakumutenda kubva nyaya ndinaye kuti vana vangu vanditi iwewo vandimusiro siku ndinomuita hope that's what you do from me anyara agara August then mdzimai takutara wachitonga kushoma ndati mudzimai taitaone takwedu kwakuru pane ire zviri kunetsa pane munhu wasangana naye ndiudzi kana ndipanjonetsa zvikanzi inini ndakatata zvinomwe wangu ini iwewe wakunga kusa kushoma kwedu hapana mhosva asi zvini ndamwe wangu ndakashaya mari bhasi pasi gorerese ndaona mari bhasi ndaona mari bhasi tenge chikafu ndimbare zvinhu mari kudana $2 ndaona mari yawanda $50 ndaona mari yawanda asi kazhinji chika $20 ndikwanisa kuona kamene chikafu nya so zvakadaro ndazoti ndagara mudzimai akapa kumashuko ndataura kuti sandifonere muchidanisa pafoni sandifonere chafona kana mwana achinge arwara chete ndokusa mwana achinge azorwara usandifonere bva ipapapo only Sundays chete to Sunday chete iparera nomudzimai mudzimai ndochinoita ndosenda message kuti sei nondrive muna analysis right boom kana ndamuti I love you angoti thanks so kudaro mumandishuma kuti vandinetsa then in November ndakaona njira namabasa ndaona kupfuma ati inini ndifonera mudzi ndikuya zvodini andikwanisi kutira mudzi ndikuya ndikanditi ndingodzika ndakanyarara ndinomonda kanyarara ndinzwe kuti tisipamwe chete nini nemudzimai kana patisipamwe chete tizive zvaamira sei ndida kuti ndizive kuti zvaamira sei mupenyu wangu munhu ndakauya seMonday last week ndakauya kunoko pane shamwari yangu inogara munosati komutari shamwari yangu mudzimai washandopaziva anifoni nditichi kwesane mutambo asi iwo zvodino zoya pasangana naye zvati kudaro mudzimai akafonerwa akasvika then indazokuko ekandasvika akavhunga ndiweka we ndazachamusongo chete ndapana kumba kudai vanzi ane nditendirikere apa tapina mushoma yami ndagara vanzi tengerere tikugara tikakutakuya anatanyenda ana mudzimai nguva yanga yarema urikuinokuinteresatu ndikogara unokwakumishi mutanzorukwabasangaaro so unokuona sei ndinengatichikurarama ndakadaiso izvi zvidalamui wangu iwewe itanoita ndoitawo auzofa tisangane tozosangana so andina kuziva kuti mudzimai tairaoni ndakabvisira pfuma mumba kwenyu pachiwana zvakadini kuti ini newe tiende kuna vabereki vako kupe gupuro iri tiende nabereki vako ndokuti abereki manga nechikonzero ndisine nemudzimai mudzimai achinomuwana kuno ini ndandiredi ndiro andizodunzi mangwana mukwasha mwana ari kupi chitenda mwana apachindoziva saka vatoita zvofadza mwoyo wako iwowo zvandino nabereki vako toka gupuro dzanga dzakasvika ma 5 6 7 8 taura 9 mumapasi 9 tenzi akachaya ndipandevhengi rako ndipitakamire papo ndakuti mudzimai chiogupuro tine nabereki wako abereka mwana ari kubocha ikwanogona nabereka kubocha kana ndoenda ndegere ndakarora iwe wenga wani kandi tisina vabereki wako ndopa madirishini anzi pendakarorwa inopa kucharora nanga ndisipo mwangosi saka ona zvichiita tenzi akachaya akanditi kumba kwangu handiendi newe kana uchida kubvisa gupuro kwendiri saka zvakandipa muono kuti ari chikumba kwangu noda kuti hatisi pamwe chete kana chiti kumba kwangu noda kuti inini naye hapana china chisiripo
ndoma kutorenda kasvita ati mba kwangu awini mba kwangu for sure 10 p.m. ndakachatira ndakapinda bhazi ndakaenda pamapavenga ngashama bhazi ndakaona roda kusvikapo ndakasvika na 11 ndakakariroda na 11 kana 12 wamutare wamusa transport vamutown ndakamba nditsona kunzi kumusika 12 p.m. ndiri pamusika ati nguva idzikaidzi ndakashata ndakamba nditsona kuzimu kana kuzimu ndakuda kuenda wakamerora razo ndopedzisira ndoro ndakakwira adzikira papaneti ndanakumbira musi wechitatu musi wechina madzimai wonaka ndakava nenyara nerudo handidi kuti rudo apa nda kuti kana kuti chisiyana mangwani ndini kuti musana mwana zvakanaka zvazvadini undokumbo namba yamai ndidini nditaure nawo andotachina na mai wangu makusema masikati mdzimai ndakakona futi mdzimai wazodini kupa namba dzamai ndichakoma namba dzamai odanana nawo kuti chii anga masikati usiku ichinewo mdzimai saka namba yamai vaya chidini nditaure nawo zvikanzi unochona mai yangu kumba kwangu mdzimai harina kuipa china izvo zvarari shanu mdzimai anomukuda namba yamai nandinayo musi ndakusvika namai ndandi kuSouth Africa madzimai achiriko mai wakangonditumira meseji akandituira asi ichandibata mwana handina kuda kuti nhasi kudisirani kuti ndingakaipa kadi asi hazvina kuipa meseji yo ndakanyarana ndo meseji andina mai ndekucheteka nawo kuSouth Africa musina kuti mai ndiri pamutare ndaikumbira kuti dini ndikuoneiwo ndayakona mhuri anga mai handisi kubasa handisi kumba ndiri kubasa achibosha mbakoti ndiri kubasa asanimuona basa kuti kubocha hapana kuipa masikati mai azvakadini saka ndikukwatusape kwacho mai angandiroebhisa adisaka kwatusape kumbaro mudzimai nditaure nemi ndikuonei mai handikwanisi kuona ndoti mvura kunaya saka ndiri bhizi saka mashanda enda marombe anda kunanga maprofita onzi anga nezvinhu zvanazvo handikwanisi kuona ndakanetsa kuti mhai mashoko anondonza pane risina kutaura chakaipa kana panechakaiona mai asi ndakumbira kundisana namai wandibatsire pakati pangu nemudzimai kuti ndifamba negwara ripi kuti ndikwanise kubatsirana nawo yangu ndori chinango chadadisana mai wandibatsire aratete nanatete akadakadakadai nanoningiraonananingara ndo chinango chakundisana namai mai anokusa kuti ndikusangana hakuna kuipa musisatati pane aisa mukuru aiti mwana nemudzimai wangu akumbira manguva ndida kuroora anonzi bhigi arikwamisa ari kuzimunya akaenda pakwacho ndakakumbira ndacho masikati makuseni anga asipo masikati anga asipo manheru wacho ndakaona mudzimai wacho mudzimai akati mai ndini tuchazita rangu ndinani ndikati tisu tambona kuuya kwemuri paidaurwa panashi mudzimai wangu panashi panamba dzimurume wacho and asi kuno mazuva ndakafona saradi wacho ndachinangwa changa chiri kuti ndibvunzisa kuti ndifamba sei ndambudzwa ndifamba sei ndibatsirikane nenhau yangu nemudzimai foni iyo ndakarini saradi sandi so musi wemandi ndakati mudzimai singagara pasapi kwamambo makoni aimubuda mumakoni ndazvadini nhau yangu ndazama kuti kuna mai zvaramba ndasamukuru zvaramba ndadii ndabuda kwamambo ipacho akati ndingabatsirikane nawe ndinayo kuti ndinzwe kuti ndakapira papi nemudzimai yangu ndisina kuti nako uyezve nemashoko aita kuti ikamukura ndakauya kuno kumusi wemandi ndikaona pamuyambo wakati ona kana nhau yako iyi ndaenda ndiani nanaunoziva ati anachezvandoziva vari kunze kwenyika ndoziva sinzi mudzimai ato basi muno anozoba ari kupi anozoba ari kupi hazvina kuipa ndikati ndinoziva ambo wari kuebhesa ndinozoti ari pacho here handipazivi ndokadii kuti ndikubvunza ata pacho kuitira kuti kandaaati kwasitata mafoni kuti nekoni kudarika mafoni asi chibvira daida adresi panogara kuitira kuti titumira ti ari masamuno ari mano shuwa ndakafona mai unosimba musi mandi yapfuura mai unosimba ndirazotoa kukuonai basa kwenu evidence muri mbiri racho
twanzi grade 17 katoke papacho twanzi aizvinchi handisikumba tusamutochitatu wakatafuna hazvina kuiva navaya muno ndikafunda amupana munoziva mabasikana grade 17 pasamubatsira vedare ndikaona grade 17 pakati pane chechinge chisiri ndo kuzokwanisa kunyora adresi yaamai chakati adresi yaamai kudai ndechekuti hanzi baba wavo tezvara hanzazi yamudzimai wangu hanzi Matoni ndiwo baba wangu vakati nesi baba wachi vanguti vangu varipo tezvara vacho namai kuti vandibatsire nyaya yangu kuti ndikwanisa kubatsirikana petinoya kudare kuno vandipo muono watibatsirane ndosaka tanditarisara namai neramuchikama ndo nharaunda namudana mushora kuti ndibatsirikane kana mudzimai ane kumuda wakata kune vabereki wake kana kune vabereki wake zvisizvo zvindakadini zvitaita kurarama kwedu tibatsirikane cause maonere ndiri kuita pane kumutaka ukaita between mudzimai wangu nenokama wako chareda kumafunga kuti wataura kuti iwe enda newanyaya kumba kuvabereki wangu otaura naye mhaka yangu yaendodaro nguvaise ndafamba ndikamuchenda mudzimai wangu asi mudzimai vakangoti ziva yatana musi wechitatu nakupfuura mai akandifonera masango ndamaona avatumira watana mai ndikati mai unoziva mudzimai ndikaisara naye iwe mudzimai achitari neni pana communication asatichengeta mhuri yakatoonda mai munoreva kuti pane remusi 1 mhuri yangu ndakaranenzana pane remusi 1 mwana mukomana wakawanda nejekutanga ndaimwisa kuchikoro akakutanga kusvika mwana adzoka kuno hapana kana sendi ndakati hama dzakanzitumia mwana every day ndaimwisa kuchikoro ndaimba pekurara ndaipa chikuchi nerudo asi nhasi uno pazvakataurika ndandangaizivi pane kuguma kwendasikapi chikafu kati mai ndinoda kuti mwana asapi chikafu anzika ndiri mwana wadasabatire mafuta saka anhu akatoona tataka mashoko yo kuti chitapi iyoyo kuti mangwana ndinda kudai ndikuti ndingeni kuzoti mai anguti anoda mashoko aya ndikuti ndindinaye kati mai muri mufundisi mundira sadziwani renyaya kana kuti tasosadise nyaya ndinoti ndikuchipa decision mai akati ndosadise story okay tatamasadise story ko nemhaka yemuti ndaimana chikafu makaziva naye ndinamezi yaipindira mai achiti wafunaka mujoba wafuka mujeri ausisine mine ndina wafisikiwa saka kutakwesokaitika daisi atingazivi kuti mai nemwana vari kuta mashoko wachidini vachitarisirwa kuti handisi wachengeta mazvandowaa makore sendararama nao va2021 wacho va2023 ndichigara kusakuroora ndadini zvinonzi ndasachikuita mhuri ndatamzana mhuri ndachikuita mhuri handaiziva kuti ndashuka taura kuti vakabvisa fuma pachiwanhu kumbavo ivo vakabvisei ivo asi iyo sindakabvisa vakabvisei imari ndakapira patapira vanyanyi kaenda kumba kwavo mari mati yanga iri mari ndakatumira inge maranzi 10,000 rand ndakatumisira emi pane munhu uyu wakamona ine mwana wake iwo uine wana wako handisina mwana uri wairi wakaita vana vangani chimwe chete saka kuti basa rinokubatsire kamuchinda unotaura kuti inini ndiri kuda kuti ndibatsirwa pakati so ngati dare roona nekuti watitaurira nyaya yahongu inoitikira kuita ukataura kuti pane kwaida kupa hukuro ukataura kuti uri kuda mukadzi wako ukataura nhau yekusagadzirana zvakanaka saka unoda kuti basa dare rikubatsire papi nhau ndanawo dare ndeyekuti dare ndibatsire ini nemudzimai hapachina rudo pakati pedu ini hangu handichakwanisi kugara nemudzimai
makane chikonzero ichekuti nyaoneka nemudzimai kutaura changu kuripo pakati pemudzimai navabereki changu zidii mushoko dzakandini so ine handichadini handichakwanisi mudzimai zvakadaro kuti ini ndipise kuzvikoro mangwana izwa nomudzimai vakuwanzira handisiri kwashamba kwavo nekuti mudzimai ati iwo ita zvatofarira tamai wangu ita zvatamai wangu tazofunga mbi atosangana ndonandanamutai. Right, iyo nyaya panashi ilipawanga kubatsira kuti nawo yedu ipapidonga munhu vanhu vangangotaura zvavanotaura but iri pauri zviri kutaurwa nemurume wako hazvinzwi kuti masiyana kana kuti makasiyana nedecent skills saka ine maonero api sinzi wangawati mutaura kuti aiwa kumba kwangu uchasviki vakisi vanhu vari kuyanano munhu anenge achifunga kuti zvako ndezvangu zvakewo ndezvako saka unoti chii panawe pamusoro mangu ndinobvumidzwa here kudzoka kumashure taura ukazoti handina kunyatsotaura muchi mambo wakandirambidza kutaura nemunhu anzano handina kutongwa zvakanaka maita basa mambo ndinodzoka kumashure shuwa ndakaenda kuSouth Africa ndikasvika ndikagara nemurume asi mukugara kwedu ane shamwari yake yaanoti best friend yake mukufamba kwavo chaivo vachifamba vese unoti mukadzi nemunhu nemaitiro avo pachavo unototi ava vanhu mukadzi nemurume nemhaka ye ndichidaro vanoswera vese vanotaura vese nguva dzose nyangwe pakati peusiku kana kuti paine chiri emergency vanotaura vese. Pandakaita kamwana kangu kadiki kachona ndaita mwana vaiti ivo vaibvumbira kugara nemwana murume wako ipapo yanga waiona semukadzi here kana semurume parelationship yavo ini ndaiona sekuti handichazoti ndiye murume kana kuti ndiye mukadzi handidiniyo. Saka pandakaona kuti ndozviri kuitika pakati pavo ini zvakandibata zvisingaiti. Pamusoro pezvo ndoda kudzoka zvekumashure. Pane nhava yavataura yekuti pavakauya kuno pandakauya nemwana kuno kuZimbabwe mwana wangu wekutanga yaiva nhava yekuti mudiki wacho watakaita tese anga asina nguva naye. Saka paaishaya nguva naye ndaiona kuti zviri kundiremera ndikati rega ndiendeze kumba kwedu mwana kuti zvindirerukire. Handina kuti ndiendese mwana wangu wega, ndaida kuzama kuti ndisare ndichiwanawo maitiro ekuti ndigone kuva free pamwe ndizame kubatanidza zvinhu nekuti kuti pamwe pacho kushanda nemwana mwana ainetsa kakawanda. Saka ndakazama kumuonesa sekudaro kuti ndakanga ndiri kuda kuti ndisumuke ndiende asi zvinonge zvakasununguka. Pakaita chakaitika ndechekuti pandakataura nhau yangu ndakanga ndatoronga kare nekuti ndaiziva kuti handibvumiri zvinhu zvizhinji zvaanga asingabvumiri kuita. Ndakazama kakawanda kuti ndoda kuitawo chakati, ndoda kuiso kana kontena kuti ndione kuita chimwe chinhu airamba. Saka ndakaona kuti inini hangu pandakasangana naye ndakati kupedza chikoro changu ndanga ndapedza asi ndakamuaccepta sezvaari. Handina kufunga zvakawanda kuti pamwe pane zvakati pane zvakati. Saka pandakagara naye ndakaona kuti iye pachake kuti ndiite zvimwe zvinhu haasi kuda. Ndo pandaona kuti zvinonetsa ndo pandakazomuti kana zvichibvira ndakuendesa vana kumba. Pandakazoti ndakusumuka ndichiendesa vana kumba hazvina kufamba sekudaro nekuti ndanga ndisina kumudza ichokwadi ndasina kumudza. Asi ndakazosumuka ndati nekuti handina nguva yekuti ndigone kuzvisumudzira pachangu. Mari taiiwana mumba taiiwana asi mari kazhinji kacho baba vana tete hanzvadzi yavo yavainayo hanzvadzi yavo mukugara matazoti garei pamberi ndakazozonzira nechi vane mudzimu wavainawo. Saka inini chandakazoita ndechekuti ndakunonzwisisa kuti pane mudzimu uripo. Ini ndakavaudza ndakambozama kuzviita asi ndakaona kuti pachangu ndega handizvigoni
zvekuita matare nemaitirwo avanogona kuita pachavo. Vaenzani mudzimu ndiani? Tete vangu hanzvadzi yemunhu. Saka ndakavaudza ivo baba kuti inini handikwanise kuzviita. Nguva yese ndakatombogara navo vanozviziva kuti ndakavaudza kuti inini zvinondiremera izvozvo ndakanga ndavataurira. Saka ndakaona kuti pandakasimudza ndichiti mwana ndauda kuenda kuno vakauya shuwa, asi pandinorangarira pane resiti yavangainayo ye200 yavaiti vakapfuura naye yandakazoona kumaconversations avo avaita mamweni nasisi vavo nasisi vavo namukoma ekuti vaida kuti vaende kwavakaendera handichaziva kuti ndekupi, asi mari iyoyo 200 yakabuda. Asi isusu patakasumuka sekuti mukwasha inini manzwisira ndoita mukwasha kana uri mumba wakaroora uri mwana maonera andinoita kumba kwedu pandinenge kumba kwedu. Saka maitira zvaita ndeyekuti ivo vaiti vakawana mari shuwa vaiendesa kuna sisi vavo, isusu tichitosara tine nzara mumba. Panguva icho vaiva na mari yakawanda panguva yataigara tese, asi mari zvokuti pamwe izvozvo tingadaita nekana imba kana chimwe chinhu kana maprojects atakaita, but mari zhinji dzaiperera iko. Saka ndakaona kuti aini handingarambe ndichimirira munhu wekuti pachangu ndega ndinomupa nguva yekuti azame kuti zvinhu zviite zvakanaka asi asingakwanisi. Saka ndakavaexplainera kakawanda kuti ini ndinodawo kuti yangu upenyu hurerukewo nekuti ndine mwana wandinaye ndinozvinzwisisa kuti pambacho iye pamwe zvinomuremera semunhu. Saka ndaidawo kuti pamba nenge asingakwanisi ndoitawo ndogonawo kubatsira pane pandichinochikwanisa, asi ndakaona kuti hazvina kunge zvafamba sekudaro. Saka ndakanzwisisa kuti ndizvozvo zviripo ndibva ndasiya zvakadaro. Tati gare gare ndada kuunza kumwana kuno kwavakateera ndikazoti meseji yakabva kuna tete hanzvadzi yemurume wangu pakati mwana ari kudzoka here, zvichireva kuti vanga vari kupurana kare kuti mwana mudiki aifanira kudzoka pandinodzoka. Saka handingazozive kuti ivo vainfluenzwa nehama dzavo here kuti marongero atinoita pakati pedu tiri vaviri semhuri. Inini ndiri pakuti tinofanira kuzviita zvinhu zvedu tiri mhuri, asi kazhinji kacho vainkluda vanhu vekumba kwavo. Inini handirambe kuti ndainkluda vekumedu, asi pandaizoinkluda vekwedu kwaiva kunyunyuta nekuti handingati ndiri mumuwanano ndichitraya kuda kukuudza zvekuti ngatibatsirane asi usingadi kuti tibatsirane pachedu tiri vaviri. Ndakambozama kuvati ngatiende kukanzelingi kuti pamwe zvinhu zvinotishungurudza pakati pedu tiri vaviri tibatsirikane. Pamwe pacho ndaivaiwana mari woti tinoda kuti tibatsirewo kuti tiite chakati nechakati nechakati, asi ndakaona kuti pachavo vakatadza kuzviita nekuti vaita sekuda kwavo. Saka pakugara ndakazogumisira ndaona kuti chinhu chega chingandikwanisa kuti ndigone kusumuka kuno pasina zvimweni zvakawanda kutauro nekuti ndaiti ndikada kuti ndiunze mudiki kuenda kumba pangu asingadi kuti ndiunze mwana mudiki kuno. Saka ndakaona kuti hazvingagona nekuti vairamba kuti mwana auye kwamhai vangu. Saka ndakangozvigashira zvakadaro ndikabva ndatoti kana zvakadaro ine ndakusumuka ndoenda hangu kunonzi kumba. Ndaenda kumba ndotanga pacho. Pandakasvika kuno ndakauya ndiri ini ndisina nechinhu chandinacho ndandiri ini pandakasvika ndakamuudza kuti ndaikumbira kuti ndisumuke pamba pandiri. Shuwa vakandirambira zvavataura kuti vakandirambira kuti ndisumuke. Panguva iyoyo ndakanzwisisa kuti havasi kuda nezvazvo, ndobva ndaona kuti upenyu hwakandiomera. Ndikakumbira veukama vangu kuti ndokumbira kuti mundibatsirewo kuti nditame pamba, noti nekuti ndine zvandaifaitira kana kuti chii, asi yaiva nhau yekuti ini nemarelationships angu nemukoma wangu nemuroora wangu zvive zviri paposition yekuti vanhu vese vanofara nazvo. Saka ndakaona kuti kwaari hazvina kumubatsira nekuti pandakauya pacho hapana musi waakanditumira kana mari yehufu chaiyo. Akazotumira papaya ende aitumira zviro zvekuti anguvano zvaanongofunga kuti ndio zvinokwana nenguva yake. Ndadzoka ndikasvika ndikagara kumba ndikaendonogara ndega. Ndaendonogara ndega ndakagara kusvika muna January
kuna February pakati paJanuary takanetsana nenhau yeshamwari yake nenhau yekuti zvese zvatinoita kana kuri kutenga grocery chairo iri mumba mangu vaiita vese nemhaka yekuti ivo vaiti iwe wakati ndipe mari ivo vaiti ndikati ndokumbirawo mari havadi vanova kuti iwe unongosvida kutora mari wozoidi woshandisa zvipi saka ndakaona kuti zvinonetsa ndikagumisira ndasiyana nazvo ndikavaudza kuti kana imimi muchiti zvinhu zvese munongokonzidza murume shamwari yenyu zvese inini ndino ndiri chii kwamuri kana muchingoita sekudaro saka ndakaona kuti zvakanditambudza zvikuru imwe nawe yandinoona kutaura ndeyekuti mukuwanana kwedu nyangwe ndakavataurira zvinhu zvizhinji shuwa takarwisana asi panhau dzaibuda dzaimwe dzacho dzaigona kutotikutsa nekuda kwekama kudarika isu pachena ndo zvinhu zvandingagona kuti nditaure izvozvi ndakatarisana nenguva yandiri ndakavaudza kuti mari handina pandiri papa pandaitouya pavakati tunona kuya mwana wandinaye navo vane nguva yavaiita sina kunaka nemwana wake zvekuti ndakambovabvunza pamwe pacho vaibata mwana zvisirezvo zvekuti ivo pachavo vanokwanisa kuexplaina nekuti ndikazozvitaura ndifuni panozorekerwa nazvo ndakavazama kuvaonesa pane pekuti nene ndinokwanisa kutsvoda mwana wangu mune rudo andika asi pane paunotoda mwana zvisirezvo ndo chimwe chechinhu chavaiita ayo inini ndiri kuti sei pane pekuti inini ndiri murelationship nemunhu andika tikasangana pachedu tiri vaviri tinoitirana zvinhu zvinoita kuti tifaritise andika asi pane pekuti ukazozvona zvinoitwa kumwana unofunga kakawanda kuti zvinofanirwa kuita sekudaro here kana kuti hazvifaniri kudaro waidisira mwana kudarika kwete kuda ndinokunzwisisa kuda mwana wako hautadziswe kuda mwana nemunhu asi kana ndichinge ndotora mwana wangu inini maonero andakazviita maonero andandakuzviita saka ndakavaonesa kuti komaiko zvamakuita izvi zvakanaka here kune mwana vakandiudza kuti hande musikana mwana wandinaye mudiki musikana kuda kusvitsa 3 anosvitsa 3 muna February. Shamwari yemurume kananzani uye ane mukadzi shamwari yemurume haina mukadzi kananzani anonzi Joseph. saka panhau yataura hanzi taita gupuro inoti inini panhau iyoyo mambo ndinoti zvakanaka handina hangu chandingarwa nacho unotenderanawo kuti ngatiziyanei izvozvo mai mune zvekutaura pamusoro madzishana padare vose pamusoro regai nditange nekuti zvirikufara uya kudare rineri upenyu uri kukura unoti handifungi kuti ndinoita mhosva inondiendesa kudare kana kumapurisa asi nekuti uri munhu uri goma wayo ndoda kutenda nkwasha ndekuuya kudare rineri semafungiro ake nemaonero ake waona zvakanaka ndinotenda zvangu wega wega ane rusununguko rwekuita zvaanenge aona saka nkwasha akaona kuti kunomubatsira ndosaka auya asi ndanga ndine dambudziko rimwe chete rekuti kubva mukutsanangura kwaaita nyaya yake waita zvakanaka nekutsanangura kwaita mutsima wake asi nyaya dzakadai dzinosungisa amberi handizivi protocol yenyaya mambo ndibatsiri kuti dzinosungisa amberi nyaya dzakadai iye dzatatsanangura mukwasha indotsanangura mutsima wake ndofunga ndozvandikakwanisa kutaura ataura iye kuti aiti mafira kuona iye muchiramba ichokwadi
kana ukaramba kuonekwa unoda kuti akutsvage here azokupemai kana kuti anochitsvaga authority inoita kuti muuye munzwe nyaya idzi nekuti akudaidzai kuti munzwe nhau dziri pakati pake nemwana wedu pane chakashata here chokwadi kwasha wakaita zvakanaka nekundidaidza asi regai nditi ndakatarisa nyaya yake ndinoona kuti haisiri nyaya yekutsananguriramo ine laini yayo yainototaurwa nayo dzamara yasvika kunanamo saka asi iye wakanoita director panoza ende achibva ataurawo nhu kuti ndakaenda kune munyai akaenda kune chii akataura wakawanda waakaenda kusvika azopedzisira kuna mambo akauya kwamuri abva kwese kuvanyai kupi kwese akabva saka mese muchiramba kumuona kusvika azotora mambo ndiwo angatibaie saka pane chakaipa aiwa waita zvakanaka asi pane pandoda kutaura paanoti akandifonera ndikamuonesa kuti zveshuwa tiri kubasa pamusoro pezvo imvura yabva kunaya saka toda kudini toda kuti tirime tikasashanda munyika yanhasi unodzi opesera unongedza vanodzi nofunga ndofunga ende ndakamutaurira zveshuwa saka tinotoshanda kuti tirege kutamarona ndakamutaurira saka ndikuona kuti imeseji yamaizvisa kuti iwo hausi kundipa mari saka regai iri ndishande kuti ndisakane newe kupedza nguva hamuzuzora ndoo ndikutaura ikoko mambo chokwadi ndakambudzwa kuti ndine zenge ndagomba kuzoita ende chitatu ndakanga ndako nekutaura ikoko mambo ndofunga zvaita mazvita ndodarira kuti madudziro kuti aiwa haana kukanganisa nekuti makange muri kunzvenga musingadi kusangana naye wadare nyaya nawo yakupinda kwamuri ini ndiri panhawe ndisina kuzonzwisisa yemwana wakasvika 3 years haana kuzonzwisisa nyaya kuti murume uyu aiite nemwana airara nemwana here aita sei nemwana here tazotsanangurirwa kuti aita sei nemwana iyi namainina pamwe inini maitire akaita mwana taiti tichitandara tirimo mumba tichitandara kuona mwana akiswa zvisirizvo wobvunza kuti inini pamwe pekutanga ndakati pamwe kuda aita saka inini hazvinova ndirerukira paichokwadi ndapedza kudaro pamba chotomboti mwana akararava shura anenge akarara handitiri kutamba mwana haana kurara zvokuti akavata kuvhara madziso akarara oenda unogara pamusoro pemwana hazvinawo ndirerukira ndikazoudza tete vacho hanzvazi yavo ndikavaexplaina kuti izvi hazvinawo ndirerukira izvi zvaitika pane mwana ende ndiyo imwe yemareasons yakaita kuti ndisunge nekuti ndaityira mwana wangu asi avanonge vazizva ndakanga ndavaexplainira muzvine mezvo waitika natomboti mwana haana kupfeka tomboti akapfeka ikwana kuti hafu uyu mwana handei achiri mudiki musikana pamwe kuri kupisa unombomusiya kana nyamba ine pamwe wozongoona mabatirwo maitirwo hazvichamhikii hazvichataurikezi kuti munoti ndibaba yemwana here kana kuti ndiani abuse mainzwisa abuse ya right wabo kamambo sekuona kwadaita ichokwadi sekutaura kuita mukadzi mudzimai wacho asi ataura izvo zvari kutyira mwana zvemwana kutoti angatozokanganisa akazouya kunoku kumusha asisina nemwana wacho zvimwe zvazvo zvakataurirwa nanaambuya waifanira kunge wakabatsira mukwasha wavo kuti chanetsa chiye tete variko ivo vaifanira kunge vakuita vana tete hanzvadzi ndo vaifanira kunge vakamirira asi zvisinei uyu sekushayiwa kwaakaita wese zvanga zvakodzera kutoti aende kuna mai kuti ndimi yanga yalast option kuti ndimi wokupedzisira pasina mumwe saka nemamiriro azvakaita sezvaari kutaura kuti
rudo hapasisina. Mai wakaudziwa nemwana wavo kuti rudo hapasisina. Saka inopaine mwana kudaro hapafanirwi kungonga bantu kwaro kungotanga nekungonzi hapasisina. Asi manzwisisana. No murume ari kuchema saka akauya nenguva. Ari kuchema kwake nezvikonzero. Aruramba achitenderera. Kutenderera kwake abudisa hake kuti tauda zvebhubhuro. Sekutaurwa ndokubvunza kwaitwa namama kuti bhubhuro zviri nane dai rakwaita. Asi zvokuchengetedza mwana anozochengeteka sei masiyana bhubhuro rapo nozodini obva wataura dai kachakamira mutaurwa naishe nobanondipere navo uyu Davis uyu ataura pamberi penyu kuti inini handichakwanisi kugara nemudzimai nenyaya dzese dzakaitika idzi. Mudzimai wefuti akati nenino ndinotenderana kuti tisiyana. Saka nyaya yavo chaichayo ndeyechinyi pamamada kusvika poti ngeye mwana here ari kuda chii Davis kana kuti haasi kunyatsobuda pachena. Chanamira ndanzwa sekunge mwana wangu ndomukadzi mwana asi mubvunzo wangu uri kuti mai avo kana vari kuti wakabva kumurume nechikonzero chekuti mwana aya po ane mwana wairi wani wawakanga wainaye nehwani wawabanga mazita mambo iyo nyaya ndiri kuona pakati pevaranda vari pamberi pemuchangamiri mama ngeyekurambana. Kurambana kwaburikidza mukuti sikachadzikwi mukatikati, murume haachadi mukadzi, mukadzi haachadi murume. Yemwana iyi yakure seby product kuti tida kugadzira coke pamukowo tinoona soap tinoona taa ndo zvabudisa mwana apa. Asi nyaya chaiyo pamuzinda wana vachadana nebaba ndonyaya iri pamberi penyu mama. Right. Ndichiona uyu Davis ati mai wawe dho pane pachidavo wana tete mauya neukamere maya muri maybe nauya ngairi kuti atambidze bhibhuro ndizvo anditi nekuti ari kutyira kuti sekutaura kwaaita kuti mangwani anoita zvinhu ndozonzi aiwa hauna kusarira mwana wedu nhau futi yodzoka kwandiri. Saka ni ndo nhau iripo kuti watambire mudzimai atambire so that aende neupenyu hwake mberi iye mukadzi achienda neupenyu hwake mberi but pasina akasungirira. Muri kurinzwa here mairo? Ndazvinzwa mama. Saka ipapo ndo patoda kuti dare ringawabatsire sei. Iroro ndo riri kuonawo sekunge ndo riri nani rekutoti dare ribvumidze nokuti kweyakuenda nyaya iyi kwakutoratidza kuti vanhu ava vachakwanisa kuzogara futi vese uye onai nyaya yaakupinda yeabuse yemana iyo yenge isiri kumbotaurwa pese apa asi nechikonzero chekuti vanhu havachakwanisi kugara vese yaakupinzwa abuse yemwana yokuti uyu kauyu chokwadi nekusava chokwadi kunyange asina kuzoabuswa mwana azinonzi akaabuswa uye haazove achine upenyu hurinani pako paine mwana. Saka chokwadi zvaafunga uyu mwana kutoona anofanira zvii nauye mwana kumaintenance unoenda kumajor civil court ndodarira kare kutanga rakabvumirwa nehurumende kuti munochengeta sei mwana wenyu. Isusu dare rino haribvumirwi nehurumende asi sebhupuro zvotoita tinowazvarere nhasi wauya una muzvarani nemukwambo handiti wobuda panze wotsvaga kune dzimba dziri kukoko woenda wopanana chii bhupuro
wosainirana namabharana apo handiti kuti amangwana kuti chi nekuti kuno mudare hatibvumiri kuti munhu ape muno mudare wopanana gogoro so that kana paine zvinoda kuzonetsa mangwana mwana wenyu mese muri wairi, nekuti ndinodayira inini nhau idzodzo kunyanya pasina rudo momanikidza rudo. I remember umwe mukadzi wekuchibvu achibuda mapepa kuti zvanetsana nemurume akaenda kwakundoisa chimuti panhengo yemwana kuti foma nhengo yemwana sikana. Apedza ipapo kwakwenda mapurisa kutaura mwana wayo kuti ita baba wando akadidi wakandirepa ende zvakatozoonekwa kuti zvakwenda madhokta kuti it was something chiri hard chakaseenzesa. Dai zvisiri zvangadai akapika jeri risingaperi. So zviro izvozvo zvinoitika mukurambana, ndo panobuda zvakaipa zvese, chingava chokwadi kana kuti manyepo. So to safeguard zviro zvakadaro pasati pasvika zviro zvakadaro zviri nani wopanana gogoro sekuya kuti hama dzacho dzaanziri kuramba dzichitenderera. Mai wacho aripo, iye aripo, musikana aripo, otambidzwa mambo wazvari wanoita chiona nevakwasha voona kuti dare iro razadzikiswa so that waende murugare mangwani wasaneta. Chinenge chakuita iyo kana waenda ziva kuti une mwana anofanira kuti anochengeta, unopota uchitumira mari kana isina kukwana iwewe unoenda kumaintenance odaidzwa kumaintenance otaurwa kunzi abvise mari yakati pamwedzi zvinowira nemutemo wehurumende. Une chekutaura? Panguva dzamataura nazvinhu zvesenzamao asi ndinobvunzawo kuti panhau yemaintenance tinofambisa sei, nekuti iye pachake nyangwe ndikazama kumukumbira mari panga zvamunoitandina zvazvagumira muzita rekudziatena paari uku handina wei yekuti ndinoti ari fitted pakati zvokuti ndigonokwana mari yekuti amaitene mari. Saka waifunga kudii? Nekuti solution inobva ndiwo unoziva murume wako pamakadanana ita handisiripo. Inini mafungiro angu ndaifunga kuti asiiwe pamutemo ipapo, asi in the event yekuti atadza kubhadhara mari zvionekwe newekumutemo kuti zvoitwa sei, nekuti tati isusu dare rino mutemo wehurumende wemuZimbabwe hatibvumirwi nemutemo wehurumende kuti tione nhau idzodzo dzemaintenance yewana. Dare iroro rinotangwa neMagistrate Court, ndiyo yakapuwa dare iroro kuti ndo inotanga kuti kubata nyaya idzodzo. Zvakafanana nenhau dzerape case dzatiri kutaura dzemedha zvinototangira ikoko, zvanetsa zvemedha yaangozi zvinozodzokawo kuno kutodii nekuti chiwanhu chedu chiripo maitikiro achinoita kuti iye kana asakachengeta mwana imhosva yake wakawanda wasikachengeti mwana. Ende kazhinji munhu wemurume usakachengeta mwana kumupa mwana iye mablessing kudarika wana wako wawanenge wainawo munhu, nekuti unozoona makomborero ese achienda kumwana iye osimudzira manje kuti waakuenda kunodii